Inzwa? 26. 25. 25 zvakare. Zvino vazhinji vakafamba naye. Akatendeuka akati kwavari. Vacheuka. Kana munhu achiuya kwandiri wangu asingavenge baba vake wangu namai wangu nomukadzi navana wangu navanun'una wangu nehanzvadzi wangu kunyange noupenyu hwake wangu haangavi mudzidzi wangu. Haleluya. Amen. Unaona bhuku ndakamboitwa ichiparidzwa nevamwe anoreva nhema kuti aiwa murambe madzimai murambe ana baba murambe aning'ina. Aiwa handiyo zvairi kutaura. Iri kutaura nyaya yekutakura muchinjikwa kuti hazvifanirwe kukutadzisa kuteera Mwari izvozvo. Haleluya. Amen. Nhasi ini ndikatsika madziro kuti ndakuda kuridza mbira ndakuda kurumwa doro. Hazvimbotadzisa ava kuenda. Panyaya yerudo iri kutaurwa pano hanzi kana watoda murume wako kupinda ini ukatadza kunditeera. Inyaya yegena. Haleluya. Amen. Nokuti chinozoitika ndechekutaka handingaenda sei kuchechi baba mazuva ano kavakambomira mazuva ano vakambotidzokera shure vakuridza mbira saka mazuva ano aiva kuchechi ndo mhodi yangu. Haleluya. Tinopakwana ipapo kana zvasvika ipapo. Yeah? 27. Ndakuda kuwerenga mavhesi manga ndikuti handisina time panapo yokupedzisira iwe John 3 1 John iwawo werenga yako 1 verse John 8 pa31. Zvino Jesu akati kuvaJudha avo vakanga vamutenda, kana imi muchigara mushoko rangu muri vadzidzi vangu zvirokwazvo muchaziva chokwadi. muri kunzwa nyaya ari kutaura anzi Jesu urida kuvataurira nyaya yekuti vave vadzidzi. Nyaya iri kuda igokwana mavari. Anzi vaJudha vakanga vatenda vazhinji sekutenda kwatakaita isusu tose tiri vazhinji. Jesu ane mashoko ari kutaura masikatano okuti chi 31. Jesu unoti zvino Jesu akati kuvaJudha avo vakanga vamutenda, kana imi muchigara mushoko rangu muri vadzidzi vangu zvirokwazvo muchaziva chokwadi nechokwadi chakusunungura. Munoona here chinoita kuti rudo rubate mumunhu chiri kutaura Jesu. Handi kuchengeta murayiro werudo, kuchengeta shoko raMwari. Kana wachengeta shoko raMwari wachengeta murayiro werudo. Nokuti iro shoko racho ndiye Jesu anotokudzidzisa kana ari mauri kuti zvakuita izvo hazvisi rudo, zvakuita izvo wakutadzira mumwe. Haleluya. Amen. 1 verse ndinoda kuti muwerenge chete, garai pasi. Mufunge Satani zvaanoita ka. Satani ibenzi asi akapusa. Waibata John 4. John 4 verse. Yakanzwa na mama. Haleluya. Amen. Ndati Satani zvaanoita ibenzi akapusa, anobata vana vevanhu. John 4 verse 7. Yeah. Zvino mumwe mukadzi 1 John chapter 4 verse 7. Kuno kumberi kuno. verse 7. Rudo rwaMwari no rwedu. Manzwa. Vision here yandidi ndizo zvakana. Irura zvindidzira zvakanaka. Rudo rwaMwari nerwani? Rwandabva kutsanangura rwokutanga rwedu rwuya. Rwokuti fambe gume. Ndoba zvaperera pano nhasi. Koita rwaMwari kusvika kumagumo. Haleluya. Amen. Yes. Shamwari dzinodikanwa, ngatidananai nokuti rudo runobva kuna Mwari. Manzwa kwarunobva. Anzi ngatidananei. Munoziva nyaya yerudo yekudananai. Ndanzwa maizendera vachitaura zvakiyani. Rudo rwatinarwo ndorwokunyengera nyangwe tiri muna Mwari muno. Kutoziva vako kuti munhu ari kutadza, ari kufamba nenzira isingade shoko raMwari, haugone kumutaurira nokuti rudo rwaunarwo ndorwo
rwokunyengera rwomunyika. Manje ndikamutaurira anogumbuka. Uzetuka. Haleluya. Wakanganwa kuti mweya watakapiwa uri matiri hausi wenyika wokutya. Waziziva akava kutaurira Mwari. Ndondo rwaMwari ndo zvakavinga kaJesu kuparidza kuti tiregere chivi. Haleluya. Asi rudo runotobva kuna Mwari ndiye anotidzidzisa. Yes. Mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari. Asi ukanzwa uchida hama yako, mumwe nomumwe anoda akaberekwa naMwari. Muri kunzwa nyaya ndanditaura pakutanga kuti zvotoda kutotanga waberekwa ndokuti ude. Manzwa. Haleluya. Now tinokuona kupana zvichienda mberi kana usingade topata zvauti nyaya iri pana mai, nyaya iri pana baba vasati waberekwa patsva. Anoda wese ane rudo wese akaberekwa nani? Zvikani. Uye unoziva Mwari. Manzwa. Uye anoziva Mwari nokuti akaberekwa naMwari, nokuti Mwari wacho ndirudo. Hanzi chakatanga itsitsi nerudo kuzoteera kunamata. Zvikani. Ani nani asingadi haazive Mwari. Unoona nyaya yako yekusada iwe uchitonoziva Mwari. Shoko masikati anori kuti hauzivi Mwari. Ya. Nokuti Mwari rudo. Wanza. Hanzi nokuti Mwari wacho ndiye chi? Rudo. Ndataura paya ndichitanga ndikati kuti tidai so zvatakaita izvi. Rudo rwakaitwa naMwari. But zvinoita manje munhu akaita sewe seni. Tunoisa vanhu mumagiredi kudai. Kuisa vanhu muzvinji. Uye muzvikero kusarudza vanhu. James abva ataura zvikanzi musasarudza vanhu. Maizwa nyaya. Amana hanzi handisina time. Ndaida kutaura nyaya yekusarudza vanhu iwe. Ndibatirewo James 2. Jacob 2. Jacob 2. Chitogarai pasi baba. Amoti baba wangu. Jacob 2 pa 8 verse. Jacob 2 pa 8 verse. Nyaya kusarudza, terera kusarudza. Kana tisati tazvarwa patsva, ndoda kuti dzirwisane dziri mbiri. Baba ndibatire Levitical 19. Dziri mbiri kusarudza vanhu. Levitical 19. My bad. Asi zinokana kuti tanga Levitical 19. Mira mukana. 19. Tanga na Levi. Munhu oda zvikusiyana. Old Testament no New Testament. 19 verse 17 na 18 mavesi maviri chete. Maiwana? 19. Werengai baba kana maiwana. Sandra Mavaro tenda kuna Levitical 19 pa verse ani? 18 verse. Imimi ndakupa aiwa. Remunda verse 18 nani? 18 na 19 mavesi. Aiwa, Levitical 19. Chapter 19. Levitical 19 chapter 8. Chapter 19 verse 18. Imimi muna James kai. Papa na 2:8. Usatsiva. Tererai. Pamusoro perudo. Panyaya maiona. Mfundisi ndatenda kugara pasi. 19 pachi. Pa 18. Pa 18. 19 pa 18. Levitical ka. Taura musoro shoko uripo. Kana pasina hapana. Musoro shoko hapana. Wakatemwa kare musoro weshoko tisasarudze vanhu. Tisasarudze vanhu. Rudo rwaMwari charwo haugone kusarudza. Jesu akada vanhu vose ndosaka tiri pano. Haleluya. Amen. 18 inoti. Terera. Usatsiva kana kugara wakatsamwira vana vavanhu. Mira. Andiregai kutsiva. Tit for that. Vanotondiona vakanditsika konzi neni ndichavatsika kirashi. Haleluya. Amen. Anzi musatotsiva. Uye mushure mekunge marega kutsiva musatsamwira vana vevanhu. Vaunotsamwira ndiwo wakazvara. Ndiwo wakazvara wakaisa panyika. Haleluya.